Maskati, maskati, maskati akanaka. Vanhu veZimbabwe, maskati akanaka. Ndine nyaya yandoda kutaura. Nyaya iri very very disturbing. Pane nyaya iri kuitika kuVictoria Falls, uko kwanga uchitarisirwa kunge kuchipedziswa musangano wanga uri ikoko. Kuri kunzi iko kwawanikwa bhombu. Bhombu. Zvokutoti ndege zhinji kusanganisira neyao Mnangagwa yanga ichienda ikoko haina kutozokwanisa kutozomara. VaMnangagwa vabva vatozonzi vadzoke kuHarare Airport nenhaya yekuti havakwanisi kumara, nenhaya yekuti paairport yekuVictoria Falls pawanikwa bhombu ranga riripo iro rabva ratyisa VaMnangagwa kuti ndege yavo kuti inge ichimhara paairport yekuVictoria Falls. Bhombu iri riri kunzi harisizikanwa chii chaitika, but zvanzi bhombu riripo and pachine mainvestigation achiri kuitwa. And panotone ndege imwe yanga ichitobva kuKenya yatozotadzawo kumhara, yanga ine vamwe vanhu vanga vachiuya kumusangano, yanga ichida kumhara paVictoria Falls airport but haina kukwanisa kumhara nenhaya yebhombu riri kunzi riripo paairport yepaVictoria Falls. Yatozodhaivhetwa yakaenda kunomarira kuZambia. Asi kunyatsozivikanwa kunzi bhombu iyi ranga raisirwa VaMnangagwa or ranga raisirwa ani, asi izvi zvaitika mushure mokunge VaMnangagwa vachitarisirwa kunge vachisvika kuVictoria Falls kuti vachinovhara musangano wanga uchiitwa ikoko Victoria Falls. Saka pari zvino hasizivikanwa zvinhu zvakamira sei, asi zvinhu zvichakaita manyamamiri nerongo nekuti bhombu iri hasinyatsozivikanwa kunzi riri nechepapi, so vachiri kuinvestigeta munyatsoongorora, asi zvanzi bhombu riripo panzvimbo. So kutoti vanhu vazhinji vatova nekutya, vanhu vemunharaunda nevanhu vanoshandira paairport. Saka pari zvino ndo nhau dzatinadzo panguva ino, asi tichauya tichikupai dzimwe nhau soon. Taona imwe more information regarding bhombu riri kunzi riripo paVictoria Airport. Ndokutendai maZimbabwens, nokutendai nekusubscriba kwamuri kuita pachano yedu. Ndoti murame makadaro vasitova subscribai, toramba tichikupai nhau dzinenge dzangobuda chete vuZimbabwe, nhau dzichobva takuunzirai pano. Munokwanisa futi kubaya kanotification button yokuti kana tichingoburitsa nhau chete munobva mangokasika kungodzibata, then mamumadziverenga. So ndotenda nokuteera kwamuri kutiita. Thank you so much.